kubata here banga chaichairi muriziva imwe wataisa munhu chaichaiye akavhura maziso kubata banga kutodimbura kudaro seasi zvisina kumubata ena anga asingatombodhisevhe kutakurwa neambulenzi zvaita kuti ambulenzi iyoya yomutakura yoenda naye akafanira kungofirwa ipapo paanga akangoungana ari semafiro aita mhuri yake. Saka ukaona munhu akutobvisa zvese achirara kunozoti mukuwirirana saka zvikundishamisa kuti mweya aita kurota here aita kumutswa here kuti mukauraye moza kuzvakisa mukadzi basa. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Kazhinji kacho hama neshamwari dzinopembera kana vanhu vaviri vachinge vafunga zvekutanga imba, zvekuti vazhinji vanotopiwa zvipo kuti vatanga imba yavo. Asi kana imba yavava zvekusvika pakuti baba vanoponda vana vavo kubatidza imba yavanga vachigara, mukadzi abayiwa nebanga, ivo vasvika pakuzvibayawo zvakare nebanga, matumbu achitobuda panze, upenyu hunenge huvava. Nhasi uno kunzvimbo yeEastview Phase 10 kune murume mangwanani anhasi kuma 3 am vavakidzani vamutswa cabin yepanapa yava kutobvira. Tataurana nababa vaviri vechikuru vativo vauya vachimutswa nemuvakidzani ari pedyo nepamba paitika chiitiko ichi achiti uyai kuno kumuone. Vataura kuti zvinhu izvi zvinorwadza nokuda kwekuti vana vaviri vafira umu vana vavaitoona, asiwo hazve murume uyu akanga achingozvigarira imomo asingapinde mukati mevamwe. Ngatinzwei vana baba vachitaura. Tangomutswawo kumaround 3 o'clock manheru namai panext door ipa zvaitika izvi. Vachiti sekuru mukai hapana kumira zvakanaka, pane moto, cabin yatsva. Anofanira kumukawo ini nokukasika. Ubva tangoona ai cabin ichitobvira. Painge ichibvira kudaro vataenda nevamwe maneighbor vauyawo. Tashauba kuti gedhi ranga rakalokwa kuti tingapinde sei, kuti tingaite sei, but mumwe mukomana bva azokwira mukati kuti anoona chii chikuitika. Bva anoona baba vevana vakatorara, vakatoedza kuti munhu akatozvibaya, matumbu ari pasaidi akatobayiwa nebanga. Saka tabatikana ipapo toita sebva tangomufukidzawo. Takubvunza ava ndo vanhu vaya vakatigogodzera kuti ko chii chaitika, kanza mai vavo vachivagogodzerawo nguva kumaround 3 vachitiwo havana kutaura ndidi, havana kutaura chinhu, vangoti ndipewo Zambia. Ndabayiwa ndaenda kuna mai vangu kwaNgoro. Saka mai vashokikana futi kuti komanje chii chaitika. Vangova paZambia ndobva vangobuda, but ropa ranga richingoerera, vanga vabayiwa pahuro apa. Saka mai vaibva vangoenda kuna about 3 kilometers kubva panapa kwaNgoro. Saka tatangomira tangu moto uri kubvira papana chatakwanisa kuita, because mvura yanga pane mvura kuti yanga yaitobvira cabin, saka hapana zvataimukwanisa kuita. Asi kwasara wakapera nguva shomanene mota yabva yasvika yamai vehama ava nehama dzavo vangosvika, bva vakataura kuti kuri kunzi vana vachekwa nababa nemusoro, vachekwa musoro wokutanga muduku wacho, murume avada kucheka mukadzi achekwa papahuro apa, saka azopunyuka pazotizawo vachisiya vana vari momo. Asi kuti moto wazoita sei hatizivi zvafamba sei, vatanzi kune kwaita noise itengi regasi raputika. Tizati maybe igasi raputika, handizoti chakonzera moto, ifunga igasi chete, kuti raponzi raputika gasi. Ichazenge takutya patamira pakati vanhu zvamira tikuona gasi rimukati rikaputika rokonzeresa gasi ranga raputika kare. Saka ndo ndingangotaura pamusoro pezvataonawo zvatawitnessawo. Mamuine nguva yakareba zvakadii muchiziya mhuri yaigara apa? Maitoziva baba wacho here nemudzimai nevana?
Vana ava vana kana 6 months vauya panapa vauya panzvimbo vanga vaitochengetawo saka kana indizive kuti kana anomboita 1 on 1 now kunditaure navo kana baba vacho kana mai vacho asi aingoona vana ndivacho vanzongo vaibuda panze vana vacho vakasununguka chaizvo mumwe achimhaimhai nebhasikoro mumwe achidii vana vangu akasununguka asi murume wacho uyu tambotaura navo kana kudii munhu anga angozvivharirawo asi mukadzi wacho aishanda aingomwana maybe zuva rodokawo zonga kana weekend paimona wachinake akaturikidza wachinake pafenzi apo. Iye zvinoizvi nyaya yemhirizhonga yemudzimba iri kusiya pasisina upenyu. Hapapere nguva usina kunzwa pane mudzimai abayiwa, pane murume abayiwa. Iye zvino zvinatsotora nyaya yevana vari kunzi vaurayiwa nemubereki. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pemhirizhonga yemudzimba kuti zvingaitwe sei kuti upenyu huchengetedzwe? Zvinokosha mazuva ano isusu vanhu vechirume kazhinji challenge yedu kazhinji hatibude pachena kana une problem ndo challenge yationa kazhinji pataka tichizeyawo sevarume toona kuti dai murume yakwanisa kana kuwana munhu anotaurawo naye kana pane mama issues pasekona kwatakaita kugara kwataitai nguva pfupi iyoyo hatina mbonzwa kana noise kana kupopotedzana kana kudii zvatoshamisa izvi zvicha kuti pane zvanga zviripo zvati hatisingazive. Saka chinokosha sevanhu varume bhira kubuda pachena kutaurawo kuti kana une maproblem anga unawo kana kutaura nevamwe venharaunda sesu maneighbors maelders yafanira vakauya vati ane maissues taikwanisa kumubatsirawo but maybe nesuwo tine semaelders yafanira taidza bhawomen kuti kutaura nevana tichivaonesawo but wait pamwe sevana vadu vachauya vachitaura but hey tabatikana zvikuru kunyanya vana ava vangoenda vana vasina kana mhosva yavanayo vana vaduku 3 years and 6 years tabatikana shuwa vana vachaona mazuva ose vachingodzika nokukwira vachidii vana vanga vari so active pakushanda kwavo vaingodiridza vona vachidii vachitandedzana vese vachitamba zvavari mukati. Pazouya mapurisa manga muripo here patakurwa mataura kuti murume anga azvicheka paatakurwa neambulenzi uye vana pavazotakurwa nemitumbi ichitakurwa mamuripo here? Tiripo tine chekure zvedu mapurisa vauya pakazara mhomo yevanhu saka mapurisa vazokusayondi barricade yekuti vanhu vasasvike padhuze nekuti vanhu vanga vautora mapicture unhu wedu wechivanhu yekutora mapicture iyo saka vazidiscourage kuti hazvina kunaka kutora mapictures saka mapurisa vakaita basa ravo zvakanaka zvavo vatora nguva yakareba vachiita investigation navo vachitaura maneighbor vanzi kwave homicide kwakauyawo mapurisa vatanga kutakura uyu murume anga akakuvara uyu acheka vana ndo atakurwa neambulance ndopa vaenda sara vatongo yakareba vachiita investigation navo homicide vachibva vazopedza kutora vana angatomaplastic vakumbirawo chifoshoro panapa yekuti tione kutaukura but tisangobatikana tose. Imimi munhu wechikuru kare zvaiveko here izvozvo zvekuti vanhu kungotadzirana pakubatwa mapanga kwakutorerana upenyu? Kwari kwakusina mufunge hatizive kuti mararime atakuita mazuva ano akamira sei katingati upenyu hwamazuva ano here but hazvifadze shuwa handizvo kare tiaziva kuti vanhu vaigara pasi vanhu vanofanira kusununguka kuti muchinzwanana muchitaura especially vechikadzi kuti ukudziva kuti vanhu vechikadzi vangu vatadzirwa zvako but usanyanya tingati kufumira hapo kazhinji kana une maissues hatitizive zvaitika chaizvo pakati pevanhu vaviri ava tingonamata kuti dai murume ararama tanzwe both sides of the story but tisangonzwa just one side of the story toda kunzwa both sides of the story kuti chii chanyatsoitika what's the root cause yakonzeresa nyaya iyi. Mati murume atakurwa neambulenzi ko mudzimai nekuti mamitaura kuti anga abayiwawo zvakare. Mudzimai pauya nevabereki vake ndo vamutakura kuenda naye vachinoripota kumapurisa tazofonera kunyanga nefoni tikanzwa kuti vanga vari kuhospital vachiti nomukadzi vari kuhospital vachiti tiri kutomirirawo aitawo na motikari yekuti mapurisa vaite sei
vauye vazotiona panyamba kuti pane amwe amai vanzi mai adzuka ndovazokwanisa kuenda kunotora mapurisa atazona mapurisa vakasika kuuya tazoti vasina kuenda amai vavo mapurisa toziva kuuya kwavo kunotora nguva mozi nyaya yetransport here kana chibhati amai adzuka ndovanomirira especially nzvimbo ineyi ndovavachati okay zvavati mapurisa vada kuti munhu anobva kunoku zvavati vari motikari vabva vaenda ndovaziva kuti mapurisa neambulensi tashamika kuti vakasika kuuya kachitoti muna kana masikati kana zvaroro kachaiwa taona vakasika kuuya totendawo nereaction yaita mapurisa. Murume uyu pane chaazombotaura here mataura kuti mapesa kuti enga azvicheka nguva yanga azvicheke pane zvaitwa nevanhu here zvichida kumufugidza kana kuita uye pane chaataura here murume anga akatoti flat sisi kana patamuona tatoti munhu anga atofa kare pasina upenyu maonei tazongona matumbu angabuda kunze neropa akangorara ari flat asina kupfeka saka vanhu vazoya vakamutsvaka kumbezi vamufugidza pakumufugidza pamanje kwati chenei tazoona kuzungunuka kuti pachine life tazoona kuzungunuka achisimudza ruoko unakati munhu mupenyu ozvoti paafugidzwa usiku vanenge vachitofunga kuti pamwe munhu ashayika uchibva wamufara kuti munhu afa but kwati chenei zuva rati budei ndopazoona pane akusimudzirwa achida muri muchinharaunda ichochi chaitika zvinhu zviri kuvhundutsa kudai imimi mungatitsanangurira kuti chii chamaona uye nguvai chii chamaitawo panga pachibvira Kebeni? Chokwadi tangonzwawo munext door achisvika next door paita yo tsaona achitigogodzera kuma 3 akati uyai kuno kwaita moto ndopata tangopindawo mission topatasvikawo tichitosvika shuwa Kebeni yato complete moto wese yazara moto tichiti bane chekumberi kweKebeni pataona kune murume arila akazvambarara asina kupfeka tobva tatorwa nehana paya zvatibata tobva tatsvaga uye kuti titopinda gedhi ranga rakapfigwa tobva tapinda patapinda zvatakwanisa kunzwa nemunekidzi vabvati wana mumba matsvira wanawo ende chekuitawo tenge tisisina bhozi already moto wanga watodestroy saka tazomhanya kundotarisako tobva murume uyu akachekwa panapa nebanga matumbu ari panze then asi taichiona kuti life ichi ishipo ininiwo personally ndabva ndamhanya pana umwe anesi makoti ari pamberi apa ichiti titsvaga advice vanhu vanosenza mumaservices iwayo zvikanzi inini unfortunately ndaakutoenda kubasa ndaakutondosenza kupari tikati mungatipe word of advice yatikagona kundobatsira amai zvikanzi zvamoita maona matumbu ari panze chiendai kundodzoradza matumbu aya adzokere ndokuti aone upenyu. Ndichizodzoka pasini papanawo mumwe mutemo watigere nawo muno ari kuprison akati apa pachirege kubata hapasisiri penyapi public tobva tatongomirawo nazvo nekuti taziva kuti aiwa vanoziva mutemo than isu vanhu vemugovernment vanosenza kuprison saka tobva tatongomira saka pazotora time kuzosvika mapurisa auya pamwe neambulenzi ndokuzotora asi vaona munhu uyu achiri chiye zvake achiri life asi next door pano wezvaitika mukadzi asi anga ane kuzama kwaaita sekunzwa kwamama mitaura sekuru avo achitaura kuti zvakamira iyo zvafamba so saka isusu hatina way yatazoita kuti tibatsire vana already damage yanga yatopo zvichireva kuti zviri kutaurwa kunzi vana vanga vachekwa panotanga kubvira moto unonzwa vanhu vanenge vachichema mukati imi papa chibvira moto amuna kana wamanzwa achichema kutaura chokwadi hatina
tatosuspekta kuti paseri paapo paseri pelaini iri raitikira zvinhu papa pane mariro akaitikawo futi marimwe zuro. Saka isi tatofunga kuti uwenzi huri kubva kumativi mana ari kutouya vachisikochema nehama paita kamere aka. Imimi pane pamatombonzwa kamere? Tatonzwa tiri kusvikehope tatonzwa kuti pane kamere yatomboita asi kufunga nekuona tata ndepapa pari kuchema pagara already pane mariro aitika. Saka pakuzonoka kwaita next door wezvapaitika nyaya iyi ndopatazovhunduka kuti pane zviri kutodi zvatiitika. Zvichiro kuti mune kuzodoi kutsanangura kwavakuita mere yamanzwa yanga iri yemudzimai? Yanga itori yemudzimai ari kutovhictimizwa. Ndo zvatatozoziva kuti yanga iri yemudzimai. Kazhinji kacho vanhu kana vakagarisana vanhu vanokwanisa kuziva kuti pamba apa vagere sei, nenyaya yekuti kana munhu akarohwa akati maiwe vanhu vanonzwa. Imimi kugara kwese kwamaita navo pane chamakambonzwa here zvichida kunetsana kwavo kana kuti muri kutovhundukawo kuti hatinambobvira tambovanzwa vachinetsana? Ichokwadi hatina chatakatombonzwa before kuti kunetsana kwevanhu kana kuti pane madifferences anga aripo. Hatina kumbonzwa shoko iro up until iyo incident yazoitika nhasi. Nekuti murume wacho akangouyawo just a short period. Asi mungozizivawo kuti munhu achiuya anofanira kupinda muvanhu. Sevanhu takafunga kuti achauyawo kune vanhu kuti tinzwisana position zvakamira sei. Asi haana kudaro, aingozvigarirawo netumhuri twake, kamhuri kake kadukudukika kumufenzi make imomo mumuyadhi imomo, aingozvigarirawo. Twana twati tichitoonawo tichitotamba-tamba tichitomhanya-mhanya sezvaazvitaura sekuru apa. Saka tichitotoonawo kuti twana turi active. Saka pesa pekuti panga pane nyaya dzanga dziripo dzakawanzika dzakunetsana kwavo, no, hatina kunge tamboziva kuti ndo mabira zvakaita. Chii chamuda kutaura imimi? Nekuti izvozvo kuona kuti mishonga iyi yasiya vana ndo vatakurwa vaazvituna, vabereki kutaura kuno vari kunzi vari muchipatara. Chii chamuda kutaura nenyaya yekuti zvabatanidzira nevana vanga vasina chavanoziva? Ichokwadi chandinoona inini chandinotaura kuti dai Mwari vatibatsira kuti kazhinji machechi tikanga tiri vanhu vanoziva shoko kana kuti vanoraramira pazvinhu zvekunamata. Kunyange kana paine zvimwe zvinhu zvinenge zvichizonetsa mungava mudzimba umu, tinokasika kudzoka nekuda kweshoko notitsura kuti kwataakuda kuenda uko hakuzisi kuba, kwakuma extremes, tozviraura munjodzi huru yatinge tatarisana nayo yatanga tichazopinda, tobatsirika nazvo. Zvino mukomana wandati hanzi anga asingamudoro, anga asina uchechi kwaanga achingoenda. Saka ndinofunga kuti iye kana paine zvanga zvichiitika aingozvipfigira muhana make. For instance, munoona varume chaika hatishei paita problem, togona kuzvivharira kana kuti tomboti ndaona mudzimai yangu ane boyfriend kana kuti ndaitirwa iyo mabasa yari ndozvipfigira umwe, handikwanisi kusheya nevamwe kuti shamwari ona inini ndaiti ndoenda kuti pamwe ndaderedzwa here. Saka pazvinonge zvazoescalata panguva iyoyo pamwe zvinondibatawo nesimba. Saka bottom line ndeyekuti tinofanirwa kunge tichisheya kana munharaunda umu. Maiguru muri kuona zvangadai zvinhu hazvina kudii kumira zvakanaka. Baba munini imoto baba munini chii pamwewo ndatova nelight kuremerwa kwandanda kuita load yai ndatoririsa pamwe zvatondibatsirawo. Zvino kazhinji kacho tinenge tisingagoni kusheya nevamwe, saka zvinogona kuzotiremera, kuremera kumusoro setsvimbo zvikatisvitsa panjodzi yatisingazogona kudii kudzimura. Iye zvino takatotarisa pamba apa
pangori nemadota hapana chiri kutomboratidza kuti paive nevanhu vaigarapo vaive vapenyu. Baba vari muchipatara, mai vari muchipatara. Zvamungade mimi kukurudzira zvichida, nekuti tinoziva kuti mumwe munhu anoti inini handingadzokere kumba, handingarambane ndiki, asi kana zvasvika pakaoma kudai so kurambana hakuzi kutori nani here, asi vanhu vese vari vapenyu. Ndizvozvo inini zvandobhilivha ndezvokuti muchirungu mavanotaura kuti prevention is better than cure. Saka munoona kuti zvinhu zvisati zvaitika njodzi tinofanirwa kuti tidziviridze nekudawo kwezvinhu zvakawanda. Mazuva ano nyika iri vakomana vemutori waina vamwe vari kuvakirwa inonzi marehab, dzimba dzedzi vanokudzoka watogadzirikawo watorifoma mumaactions wanga wachiita waya, wodzoka futi mucommunity watobatsirika. Zvino nayo machurches aisaid anotibatsira maona manje nekuti editi kudai kurunzi tine shoko raitigaidha taisazosvika mumaextremes iwaya yekuti munoregera zvinhu kubatwa nehasha dzekuti unoponda kushorodzera upenyu hwana. Ndenge takatarisira kuti ndo future yemangwana. Wanaiwa tiri kukura tiri kuita sei, ndo nhaka yedu inofanirwa kuti isusu tichinge taeka vanotiriritira. Zvino kana zvinge zvadai so wotoona kuti iyo ndo inoti mufakosi, hakuna chaedza chinhu chinozongoti chinenge chakutibatsira. Saka inini bottom line maonero angu ndeyekuti mhirizhonga dzese idzi nezvinoitika izvi tinofanirwa kuti kunyanya kuvhurika uye tichingosheya sekutaura kwandaitawo nekufambirana, kuziva kuti ningi akamira so, ningi akamira so. Izvozvo zvinotibatsira. Nekuti ndaanitombotaura nawamwe wakomana kuti zvakangonakawo futi kuti musociety tofanirwa kuita magroups. Handiti magroups kuti anofanirwa kuti kana pakaitika chimwe chinhu seincident yaita tofanirwa be very alerted kuti kumutsana kuti pane zvaitika muhama umu. Izvozvo zvinotibatsira kuti tisvike pasini iyo njodzi tikasike kusvika pasini paita chinhu pasati paita chinhu chinozotora upenyu hwana. Manzwa sei imimi tanzwa sekuru vachiti mapurisa atombokumbira foshoro kuti vakwanise kubvisa mitumbi yevana. Manzwa sei panga pachibiswa vana nemapurisa makutoziva kuti hapasina upenyu? Inini semubereki mwoyo wangu waenda kure, ndabatikana mwoyo wekubereka. Ndanzwa kutsitsi kuti wana ava taifanirwa kuti dai kuri kuti tine magroups kana kuti kuri kuti magroups andataura takasikira kusvika panzvimbo zvimwe wana waiti upenyu hwavo hwanga uri upenyu hwanga utori nefuture hwaenda mberi, zvokuti isusu with the time taigona kuzobatsiridzwawo newana ava tichikura tichiona makuriro avo vachibudira mukati meupenyu hwavo. Dzimwe nenguva Mwari achitichengeta iwo achitozotichengetawo nekuti ndo anenge iri pfuma yedu yemangwana nenhaka. Pamwe vachaita mapurezidendi, pamwe vachaitawo mabasa zvinotozochengetedza nyika. Imimi makazvimiririra, chii chingaite kuti mubereki anosvika pakubata mwana wake waakabereka ocheka nebanga, wekutanga wechipiri, kunyange pakusvika pakubaya mudzimai wawakabereka naye nekuzvicheka iwewe, chii chingasvike pakuti munhu anoita zvakadaro izvozvo? Inini ndinoona sekuti inogona kunge iri mweya yetsvina chaiyo, mweya yemadzinza zvokuti kana zvichinge zvakubata mhepo iyayi unenge washanduka usisiri iwewe. Pane kaumuka like kaanimal kakurarama maari. Saka ikako kamuka ikako ndo zvandachitaura earlier on kuti kana uchinge uri kupinda mumasvondo kana kuti muzvitenderezvo unogona kutsurika neshoko
before rekuti shoko rinofanirwa rinokudzidzisa kuti kana takuenda tasangana nemasituations akati tinofanirwa kudhira nawo zvakadai neshoko unogona kugaidha wodzoka mumwe maactions asina kururama. Nekuti futi kusheya tinofanirwa kusheya maproblems kuvamwe, then ndikasheya inini mumwe ari panext door achanditsurawo kuti ningi izvi kugara nakakuona zvamwe takambozviona zvichiitika pakati, asi muto uyu hauzofanirwi kudai, unofanirwa kunge wakamira chimiro chakadai uchizvikondorora kuti zvinhu zvese zvizova zvakanaka nesu kana nenharaunda. Tataura nevarume vaviri vataura ivo kuti zvinoitika mudzimba zvakawanda zvinorwadza. Ivo vakatobatawo vakadzi vavo vaine zvikomba, asi havana kusvika pakuita zvakadai kuti vanouraya vana uye kushandisa mapanga. Vataura kuti hapana chinonyadzisa nenyaya yekuti hakuna munhu akasika munhu. Ngatinzwei vachitaura. Ipapapo especially decision yatorwa naye murume uyu iyi ndeyekupererwa iyi, because chatinoziva isusu ndechekuti murume ndio unotsvaga mukadzi uchimuunzisa pamba, unobvisa unorora. Kana uchinge warora ukaona kuti mukadzi haasi kukuitira unokwanisa kumusika. Isusu tine masituation atakasanganawo nawo izvezvi, tichibata vakadzi vedu vaine zvikomba, but takawaregerera tikati mai mwana uyai kumba, vakazongotizawo wega. Oona kuti zveshua zvandaitira murume wangu asiri ndizvo. And for sure ini ndakarora zvese ndikamuvakira imba 11 rooms chaitoriko, akaitiza akaisiya. Through zvichienderana nemabasa ake aona kuti iye mabasa ake aaita ari wrong, akazvitizira egani. Muri kureva here imimi kuti zvinokwanisika kuti unobata mukadzi aine chikomba asi worega kusvika pakubata banga kana kuita mhirizhonga? Zvinokwanisika. Sekuti zvazvinoita decision nemafungira angu nemaonero andiri kuita uyu aya kuti azosvike pakuita zvinhu zvakadai izvika makuhwa aya. Ukanyatsa kuzvibata chaizvo uchimuona chaizvo kana simba racho unogona kutorishaya. Ndo zvakaitika kwamuri? Ndo zvakaitika kwandiri inini. Handina kuwana simba ndikatovabvunza ndichizviona nemaziso angu aya. Vakatobvuma kuti hongu chikomba changu? Right, chaiwo wakaninyepera hanzi tinoshanda tese. But inini ndakagutsikanawo ndikarespekta kuti Mwari maita henyu mandiratidza inini handina upenyu handinawo pasinyo patiri kungopfuura, hatina zvatinazvo. Imi ndimi makamundisika, imi ndimi makamusika, zvitadzo zvake ndi zvitadzo zvake. Ndikamuti mudzimai wangu uya kumba, but nekuona nekundikanganisira kwaakaita haana kuwanika panzvimbo akaita sei, akatiza. Ane mapaona manje. Saka pamwe pacho ima decision yokuuraya vanhu aya kaya, pamwe pacho unogona uchitonunurwawo because simba raunenge wapiwa naMwari hatirizivi. Zvekuuraya izvezvi zvaakaenda kujeri mhosva yapara, kwakutambudzika kakawandisa pamusoro perimwe dambudziko. Saka zviri nani nezvandinokukurudzirai, ukakwanisa kuona waona zvawaona, zviri nani kuzvisiya zvakadaro zvopfuura, because mhepo yenyika haibatike. Kudzingirira nemhepo, mhepo hakuna munhu anokwanisa kubata mhepo. Takatarisa mumba umu mafira vana. Chii chamuda kutaura kuti dzimwe nguva mhosva dzedu isusu dzatatadzirana tiri tu tinoisa vana pakati? Wana wane chavanoziva, sekuti wana vakatoberekwawo zvichiri kuidza kuti pakuberekwa kwavakaitwa nevaberekeka havana zvavanoziva mukutadzirana kwenyu. Uyu mutongo waaisa kuwana imhosva yavasingatoziva, atourayawo wana vasine zvavawo zvavanoziva, avaitira utsinye zvakanyanya zvekuti murume uyu kauyu zvinhu zvaaita izvi tinyadzisa zvakanyanya zvekuti haafanirwi kusvika pakuperewa kufananawo futi nemadzimai iwaye. Shungu dzake kana kuri kunzi kwanzi anga akarora kana akati mari inongotsvaga inouya kunouya imwe, but decision yataura ikai izvezvi zvatizivi, atora futi ngozi kudzinza kwake iko kwacho, atadza futi pamberi paMwari. Sokuti vana ava kava vana vaMwari, havane kana chavanoziva pakuraramawo, ende iye haana simba rekugadzira vanhu because Mwari ndiye muridzi wevanhu anopa chipo. Avaurayirei? Vamwe vanotaura kuti varume kana zvichinge zvaitika kuti munhu aitirwa chipfambi anonzwa kunge adzikisirwa, anonyara kutaura nevamwe. Imi makazvigona sei? Inini ndakangozvitora zvakadaro kuti alright,
zvinhu izvozvo zvaitirwa kwandiri niko zvaida kuti zvigoitirwani. Zvafamba kusaidi kwangu inini. Pamwe ndizive kuti ndoro pawo rangu asi ndangozvitambirawo zvakadaro kuti Mwari ndimi munoziva, ndimi muri kuziva kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Imimi ndimi muchanditungamira, muchandichengeta pamararamiro angu. Uyu musi aendewo. Inini handikwanise kumutonga. Izvo zvakadzoka chaizvo nza baba ndauya. Okay. Inini handikwanise kutonga bhozi handisini ndakakusika inini. Mutye kusekwa nevanhu here. Ndini ndakamusika here ini. Pakumuwana ipo paya kuti ndizokwanise kuzomuwana asikwa ipo paya kuti ndichikutora uri mudzimai wangu. Ndini ndamusika here. Saka izvo zvinhu zvokuti handina simba nezvepanyika pano patinorarama panapa. Kunondo kumareni kwangu phase 10 nimwero kunoko. Oyu murume uyu tasikato mumusivi. Ata ifirimi awongoreva vana vako vakazvara wega. Moyo wangu pachangu inini sababu yokuzvara. Moza kuzvakisa mukadzi basa. Kuti mukadzi ati ndakutsikana nekumukabonde. Zvino baba zvandika ndakuya chiutsishi. Usiku hwacho matomukawo here mukaona pachibvira? Usiku shwa ndamuka asi ndashaka simba ndaperekwa nesimba. Kuno kune mhepo ndofunga believe. Baba princess vakazvita futi. Baba princess vakaite? Ganazwa akashuta futi kunge same thing mira ndikuoneke diwe. Ganaza akaita sei? Ganaza akaisa mukadzi demo. Kuno pamba pamareni banga baba. Ndova iye mwapoison. Saka inini shiti kweshika abhemi ndikurota ndisati ndazoti ndichokwadi here ndikurota mwana mangu. Zvino ndakuzombokutsura iva nekunoko nyaya lendushe moziva nyaya dzetika mudzimba muka taura naiwo moti uzoba mako ndanite namadhamu zvakazvaka moziva hayakwangoti wega sinuvakamaka mumwe mako avo inwa mukadzi kandiwira so rako ndakuita kuchokwa changu mema kandichiteni akahura gere asi wadi ndakwaza ngufiti dzoka moyo wangu ndega kona ndemuchacho ndikatikwaza ndakumakotsi kwangu ndega ndikatese karamba zvakanaka hanambweza kuura mwana munhu. Saka imi makatombochitwa asi makasiya achienda ari mpenyu. Ari mpenyu. Makanzwa sei pamakachitwa ipapo? Ndasinga mudoko mwazisi wangu. Ndova mwadoko ipapo. Afuna basa munhu. Ndakangomuseti munhu waMwari. Wawenwezo kuzoponda mwana omwe munhu. Ndota ngozi. Iba bengozi kepo kwenye mwana. Kazi ndareka paka ngosi mpano. Ahore vana vako vakasvara wega. Tataura zvakare nemudzimai ati uye kutoti varatidzewo zvakare mavanga aakapiwa nemurume waaigara nawo. Ati chakakosha ndechekuti akabuda mumarriage iyi ari mupenyu. Akurudzira madzimai kuti kana zvemba zvaramba zvakakosha kubuda uri mupenyu. Nekuda kwekuti upenyu hautengwi asi iwe unokwanisa kurarama ukatozoita zvimwe muupenyu. Kunyangwe warambana nemurume. Ini ndinoti kana wasangana nezvakadai zvakanaka kuti ubve uri mupenyu nokuti zvakafanana neni ndakatombosanganawo nemachallenges akadai ndiri mumba. Ndine mapanga nofuka kana muchitarisa kudai so mapanga ndakatochekwa nemurume wangu panapa ndikatemwa nebadza asi zvandakakwanisa kuita handina chandakabuda nacho ndakabuda ndirini asi ndakabuda ndirichi ndiri upenyu. Iko zvezvi ndikatarisa ndakarambana nemurume wangu 2012 kusvika izvezvo ndanga ndisina stand ndisina kana chandinacho ndakatanga kuzvishandira semukadzi kusvika iko zvezvi ndane pekugara ndakatongokwana nezvandiri. Saka ndokurudzira kuti ukaona kuti imba iyi kai zvokwadi muri kugara muchinetsana ibva uri mupenyu nokuti mhedzisira chona seizvezvizvi zvokuzoti vanhu vaurayana vana upenyu hwevana vanga vachiri vadiki otherwise vanga vane ramangwana ravo ravaizotarisira asi atopfudza vana nezvinhu zvisina basa. Uyuwo mukadzi
otherwise pada atokuwara bhozi tanzwa kuti achekwa nebanga. Dai isu taingonzwa kuti vanhu vaigara vachingonetsana, dai akagara aita sei akangobva zvakatonaka pane kuzosvika pakadai so. Saka indokurudzira kuti kana ukaona imba isingaiti haiti, imba ine mhirizhonga tiza, nokuti iko zvezvikwatiwa nemweya ungoti vanhu vari kungourayana zvisina kana tsarukano. Ndo zvandokurudzirawo zvangu inini. Tataura nababa vati kamoto kamberevere ndo kanopisa matanda mberi. Zvinhu zvakadai hazvina kungotangira ipapo, zvinobva kumashoko chaiwo ekutaura kuti ndichakuuraya, zvinobva pakutanga kurova mbama kuzosvika zvinhu zvadai. Inini ndapererwa nezvandivhundutsa. Chero nanhasi ndozama kuimagina kuti chii chaicho chatuma baba vakaita seniwo kuti vasvike pakuuraya vana vavo une kuda kudouraya mukadzi wavo. Pandasvika makuseni ndichibva kubasa ndadokunga kuti ndiri kurota, but ndikatoziva kuti zvechokwadi nevanhu vanga vakazara pano handisi kurota, ichokwadi ndozvaitika. Ndatoona vana ivavo, iye murume ndamuona akarara uko atofugidzwa jira achingotakanyika achingodii achinzi anehura panze. Zvinhu zvandirwadza uye zvinhu zvandibata zvikuru kwazvo. Chandingada kuudza kuda vagarisani murume nemukadzi kuti kana paine any conflict pakati pavo, kana kuti paine nyaya yasimuka pakati pavo, ngavazame kutaurirana mune zvakanaka. Kana vatadza kunzwisisana votsvaga wetatu ovayananisa. Ngavasachengeta zvigumbu, ngavasachengeta magrudges mumwoyo yavo, vachizvirera nokuti mukuzvirera imomo ndo muri kuzodzvara zvese zvamuri kuona zvaitika apa, kuti vanhu vanosvika pakuzourayana nemapanga, vanhu vanosvika pakuzoisirana poison, vanhu vanosvika pakuzoitirana zvinhu zvatinoona kuti izvi hazvisiri zvinoitwa nemunhu chaiye zvava kuitwa kuda nemhuka. Saka hatikurudziri kuti vanhu vachengeterane magrudges, vanhu ngavataurirane voresolva maissues avo mune zvakanaka. Kana maona kuti matadza kuwirirana zvachose, kunga kune makotsi anokuyananisai. Kana avona kuti izvi zvasvika pakuti hamugoni kuti muchagarisana muparadzana, kana kuri kumisha kuna nasabhuku kuna madzishe, vanhu avo vakamirira nyaya idzodzo. Tokoshesavo nyaya dzana tetevo zvakare nanasekuru, zvaingoitwa kunyangwe kubva kudhara yachikare. Tongotora vanhu ivavo tovarespekta, tovadana pano paita nyaya, ingava nyaya ino yaisolviki nekutaurirana. Ingava here nyaya yekuti kuda baba vafungira kuti vana ava vasi vangu, asi kuti kuda ndimaivo kuda vafungire here kuti baba ava vari kumhanya newepanex. Izvozvo here ndozvokonzeresa kuti iko umwe munhu auraye umwe munhu kana kuti umwe munhu arasikirwe neupenyu. Ini ndoti kwete. Vanhu ngavataurirane, ngatisatenderai mazimweya kuda ekudzinza kwedu nemweya kuda tongoti enzvimbo kana kuti environment kuti ititakure yotiitisa zvinhu zvakaita sezvizvi zvisingaitiwi nemunhu ari normal cheche. Kuti kubata here banga chaiche rimuriziva imwe, woteza munhu chaiche akavhura maziso, unatso kumuuraya kumucheka, wapedza wese apo uchinatsoona ropa richierera, wotora another person futi wotanga kumucheka, pfungwa dzako dziri right, iwewe pachako uri normal. Wapedza uda kutonouraya futi mukadzi, wapedzazve wakuchitozvibaya, wakupisa kebhini iyi, kupisira vana imomo nekuzviuraya iwe pachako. Tinoona kuti kana zvadaro munhu iye anenge asisiri iye, watendera kuda zvekwavo, kuda dzingozi, kuda mweya imwe yaakahakavo kumwe kwaakahaka, kuda zvine nhoroondo, wazvitendera kuti zvimupfeke, zvamupfeka zvomuitisa zvinhu zvinoitwa namadhimoni izvi. Saka ndoti kuvabereki,
whether vana mai whether vana baba. Ngasisatenderai mweya yakashata tichiipembedza kuda kune nhoroondo kwatinobva kune chinyi. Instead tikadozwa kuti kudzimba kwedu kune nhoroondo dzakaita sedzodzo, dzimwe dzakasimudziwa, dzimwe dzinofuridziwa nevapenyu chaivo chaivo. Ngatinamatei zvine simba. Ngatidanei denga even tiri mudzimba dzedu, ngatidanei denga patinofamba. So that Mwari kana pasvika pa nguva dzekukonana, Mwari vanenge varimo mumba imomo. Mweya wavo mutsvene unenge urimo, mweya uripo mweya mutsvene pakutidzora. Mataura mimi nyaya yekuyananisana, nyaya yekuti kana matadzirana kavani tikaona kazhinji panozosvika pakudai zvinenge zvisina kutanga musi iwowo. Dzimwe nguva zvinenge zvatanga nekutukwa, dzimwe nguva kutoudzwa kunzi ndichakuuraya, dzimwe nguva inotanga iri mbama, dzimwe nguva iri chibhakera. Tingadini nenyaya yekuti kazhinji tikakonana ndo pekuti unozonzwa kunzi aiwa vakambogadziriswa, vakamborohwa, akambenge achitombozvimba. Chii chamungade kutaura kuti zvatotanga dzimwe nguva pamwe nekutotyisidzirwa kunzi ndichakuuraya kana kuti wambutanga nekungorohwa mbama? Ya ndozviya zvandareva kuti masainzi akadero ehumhondi ukavona atongosimuka rega kunyarara. Enda zivisavo kunyangwe hama dzako kuti ndozviriko kwangu. Hama avo ngadzirege kuiginwa nyaya dzakadai. Arohwa mbama, arohwa chibhakera, arohwa bhutsu. Hama ngadzione isusu vose hama, kuda tiri vana baba, kuda tiri vana sekuru, taichengeta mwana uyu. Ngatiregei kungopera mukuti shinga mwanangu, shinga mwanangu. Ashingirire kusvika apa. Kana tavona zvadai ngatitarisei nyaya iyi. Kuda vokanzelewa. Murume ukanzelewa, nyaya yonzwi kwayo kanzelewa. Akanoita zvimwe kana kuti akaita zokuti oda kuzvipa mafuti. Mwana wangu atorwa. Ngatisei ginowe mwana. Zvichida mwana anogona kunge aitaura, achataura zvakati vedu kunondoiko ishinga ikoko ndo zvinoita dzimba. Ndo zvinoita dzimba here kuti munhu asvike pakufa kudai. Kuda pana vana unoda kuti kuda vana vange vana baba namai vari pamwe chete. But kana zvichizosvika pakuti iko right, upenyu hwakurasika, tomboti kuda vana havana kufa. Kuda mai ndo vatozourawa. Baba vobva vazviuraya, vana vosara dzado vanherera. Zvipi zvaiva nani kuti vanhu vaparadzane vari vapenyu. Andi munoona. Saka inini ndinongotiko kana nyaya dzangodai padziri even dzichitanga, nyaya idzodzo ngadzitomonitiwa dzichitaurwa, ende vanhu vachitaurwa nezvavo chaizvo zvakasimba. Nokuti ko zvafanira kuti imwe mukaima yembama kuti mambobatigwa banga even musina kubayiwa, anditi amangohlilidzirwa naro. Nyaya iyoyo is a serious case. Inofanirwa kuti kana yataugwa yangoripotewa, zvikuru kuda ndimai kana ndibaba, varipota nyaya yavo sezvo zvatamboti ngavasanyarara. Kana varipota nyaya yacho ngaichitogwa yotaugwa nezvayo, kwete ka1. Vanhu avo voonekwa vachiramba vachikanselewa, vafundisi variko, machechisi ariko, vanoita zvekukansela variko zvakare, vachimira vachikansela kuita kuti vadzinge kamweya kaya vachidzinga. Nekuti ko zvatangirepi? Zvichida zvinhu izvi kuti unohlitidzira nebanga, uri kurovanga zvinhu zvatangira mashoko. Vanhu ava vanongoti kana vakatsamwisana vakadini, ndicharova, iri nchariuraya iri, iri zimwana iri, izi mukadzi iri, izi zirume iri, andimona wana manje, one day is one day. Mashoko yawo ane power. Saka ipapo ndo panondoni mviro kuti apa hapana kumira zvakanaka. Saka izvozvo ndizvo zvoda kuti tokurudzira kuti vanhu ngavaendewo kuchechi. Vana mai vachienda kuchina, vana baba vachiendawo kumauyo matare, ana baba vachiraigwa kuti mashoko chaiyo kuti uko ndicharirova iri one day, ndicharidai atendegwe mudzimba. Mashoko akashata. Even tinototiko mashoko akadaro anouraya kunyangwe vana. Tinodzidzisei vana pamusoro pazvo? Ndichariuraya, ndicharirova, ndichariponda chete, one day richafira mavoko angu. Mashoko akashata atinotiko ngaadzime mudzimba, kunyangwe makafarisa kana matsamwisisa. Ngatidzime mashoko ane chekuita nehumhondi. Tataura zvakare nevakomana vechidiki. Umwe ane 25 years ati akatoroora, uyo ati hongu tingange tiri vana vadiki, asi kana zvinhu zvanetsa mumarriage vanhu vanongosiyana. Hanzvadzi, tauyawo pano uye tikone mimi muri murume wechidiki. Makawana here uye mune makore mangani? Ndine 25 years ndakaroora. Takatarisa panapa
pari kutaurwa nyaya yekunzi murume anga ari wechidiki aine 24 years, mudzimai wake wari kuma 22 ikoko, ndo maages ari kubuda. Tiri kuona kuti imba yenge ichiri nevana vachiri kukura, vana vechidiki. Tingati here imimi muri vechidiki vekuti hamusi kuwana dzidziso yekuti kana matambudziko auya mamarriages enyu munoabata sei? Aiwa, chinoitika ndechekuti kana ndaona situation inenge iri pamudzimai wangu kuti mudzimai wangu haasi kuda kufambidzana nenga kuti ari kundichita, zvitori nani kuti inini ndogona kungoshayikwa panzvimbo ndoenda hangu kwandiri kuenda, ndozongotsvakawo wangu kunzi vakangobuda kune kwavakadi kune kwavakaenda than nditi ndaita ngozi. Even kana kunetsana chaicho kuriko nemadzimai tigere mudzimba, handingati tanetsana ende handingati kuti kundife nekuda kwerudo. Kudiwa nekusadiwa kunowanikwa muupenyu. Even chero hama dzinogona kuramba, saka ungamanikidziri kudiwa pausingadiwe. Ende ukaona kana mudzimai akuita zvechipfambi, pane zvinhu zvinotonetsawo zvakawanda zvine zvisingazikanwi nevanhu zvamunenge uchimutadzirawo. Iwo kana wakutsvaka vamwe kunze uko, pane zvakawanda zvaunotadzirwa nemudzimai wako zvisingazikanwi nevanhu. Saka zviri nani kuti edha wotora hama dzako dzokupa counseling, kana vana vatete kana vana sekuru. Nyaya iripo ndeyekuti mudzimai wangu ari kudai nekudai. Kana ari mudzimai oonesa vana vatete vake, murume wangu ari kundidai nekudai, nyaya yekukasira kugadziriswa nguva ichipo. Kana muchiparadzaniswa, kuparadzaniswa kunototenderwa, moparadzana. Uyo wotora kana vana vari kunzi havatenderwi kuenda kuna baba vasati vakwanisa 18 years, vana vogara namai. Even iwo uri kuda kana kuti haudi, wozotora vana vako kana 18 years dzakwana. Kana pachiitwa maintenance, panoita maintenance uchengeta vana vako than kuti iswe pasituation yekuti unonzi wauraya munhu kana kuti waurawa nekuda kwerudo. Aiwa, sizvo. Saka tiri kuti here isusu hazvinei kuti munhu aitei, hapana munhu ane kodzero yekutora upenyu hweumwe. Ipapo ndo chokwadi. Hatitenderwi kutora mutemo kuisa mukati memaoko edu. Even kana ndabirwa handitenderwi kuuraya munhu. Even kana ndatadzirwa handina mutemo wekuti ndotenderwa kuuraya munhu. Ndinotenderwa kuisa kune vanomirira nyaya idzodzo, ndo vanofanira kupedza nenyaya idzodzo. Kana kutotiza kutori nani than kutora mutemo kuisa maoko mangu. Uyu wanga asina kurora ati zvakutotyisa nekuti hazvina kumupa chimiro chakanaka zvaitika izvi kuti achipfuura achiona mitumbi yevana vakatsva panzvimbo yavanga vatsvira. Haina hangu zvandaona izvi zvandidzidzisa kuti kana mangoitirana mumba violence, dzidzai kana kutsvaga muyananisa nokuyananisai, moyananiswa zvakanaka. Kuti kana mukadzi achiti murume ari kundiitira chakati ichichi, moyananiswa kuti ichi chikunetsa mumba. Wozi standing yazvosvika pakuzoti wanozourayana kudai so, ipapo wakutoita hapana chawagona, hapana wakupinda mujeri, wakuita sei, hapana. Saka ini zvandidzidzisa hangu kuti kana maitirana hasha mumba, dzidzai kudzidzisana chimumba. Ringa chitodarika uchienda kubasa kwachibamo ndokwatosenzera namudhara wangu. Kana toonawo vanhu vakaungana ikati kochichi kuitika, ndopandatoona vanhu vakatoungana, toonawo pakatozara vanhu mufesa wachatora apa panga akafugidzwa negumbezi rechichi. Saka ndadzidza hangu kuti vanhu kana manetsana mudzimba muziye kuyananisana nekugadzirisana. Tataura namai vati nzvimbo yeCaledonia kunova kuno kuEastview zvichida pane chivanhu chirikuda kugadziriswa nokuda kwekuti nyaya yevarume vari kuuraya vakadzi uyewo vari kuzviuraya iri kuramba ichiwanda kunoku. Topererwa tisu vana amai vacho vevana vanenge varasikirwa kudai, tisu vabereki zvakaoma zvaitika muno muCaledonia, zvakaoma. Veduwei, mukaona tanetsana, manetsana, vana vedu manetsana nevarume, mweya wava nevarume ke zvino wakaipa, dzave mhondi. Zviri nani kungobuda woendako kumba kwenyu, ende usamubvunza mari yake fanika ike zvino nechimirikidzo chataiwana isusu muno muCaledonia. Chero tisiri kuziva kuti zvii zvatora nzvimbo kana kuti chii chaitika. Asi ukatoona murume abva kwaabva ane mari yake kana kuti adya pei yake ka zviri nane, ukangobvunza kuti mune mari here, ukanzwa aita hasha kana kuti auya akadhakwa, kungomusiya akadero, tozokurukura mangwana kwakachena kuti ko baba zvakamira sei, nekuti ipapa ka tiri kungotaura but hatisi kuziva kuti chii chakonzeresa rufu rwevanhu ava. Kutaura idi chaiko chaiko hatisi kumboziva.
hatingazive hedu chikonzero nekuda kwekuti izvozvi vabereki vaviri vari muchipatara, vana ndo vazotorwa pano vari zvituna. Asi pane here chingasvike pakuti mubereki anobata banga kuuraya mwana wake, kutungidza imba kusvika vana vanochiramo? Zvinowanzoitika. Isusu takutofunga kuti munzvimbo mwedu munomu takutoona kuti mune kuti vane mweya urimo, nokuti hapasi pokutanga apa. Hazvina kutangira panapa. Zvakatangira kumwe kumashure uko. Muno mukadhiwa ndofunga ma-accidents akaita saiwayo. Hasi kwana kuita 3 kana kuti 2. Saka zvinhu zvakutotinetsa munomu kuti takutotsvagawo rubatsiro kuti toitawo sei kana ari masvikiro emunomu. Magarira takaita sevanhu takangogadzikwa tiri vanhu vanyowana, hatizivi kuti munomu makanga makamira sei. Dai hurumende yaigona kutibatsira kuti tigone kuti titsvage chikonzero, nokuti vana vedu vanopera nesu tinopera. Makufunga kuti nzvimbo inoyi iri haunted? Takutofunga izvozvo. Because kumwe kwese ukazviitike saizvozvo. Ima muno 10 kudai. Ndo muri kuitika izvozvo. 10 yese yakanosvika uku ndo muri kungoitika kunosvika 14 uku. Saka tunoona sekunge nzvimbo ine zvayo. Asi sevanhu vasina kunge takabatana kuti tivhunze kuti chii chingaitwa munzvimbo munomu kuti tigone kubatsirika tigogona kugara zvakanaka. Takutokumbira hurumende kuti dene yanga yagona kana kuuya vatibatsiridzewo pachiitiko, nokuti tikutoona kuti hazvisi kutogumira ipapo. Zvingoiti zvikangoita makore 2 kana 3 zvotoitika futi. Saka hatichazvinzwisisi. Zviri kuitika ndezvekuti pane vari kuurayana, varume vari kuuraya vakadzi, mhirizhonga iri kusiya pasina upenyu. Hongu ndozviri kutoitika, nokuti pakasauraya mukadzi unouraya vana nemukadzi zvese sezvo zvaitika kudai. Zvakatomboitika kusiko kuti kutanga kana kumwa poison, kungonetsana mukadzi nemurume mwotomwa poison. Saka tisuziva kuti chii chiri kuitika. Takutokumbirawo rubatsiro kana masvikiro chaiwo kana vechechi, mapostori, maprofita dai agona kutibatsirawo munzvimbo muno. Ndozvo zvatakutokumbirisa. Takwanisa zvakare kuzoenda kumba kwakamhanya mudzimai abayiwa kumba kwamai vake. Kufamba kwataita taona chiri chinhambwe chakatokura, asi mudzimai uyu akwanisa kusvika pamba. Mai vatataura navo mai vake, vanova mukoma wamai vake, vati vanoona ruoko rwaMwari nokuda kwekuti nemakuvariro aiita mwana wavo, kufunga kuti amhanya chinhambwe chese ichochi kuti azotaura zvaitika zvinozoburitsa pachena, nekuti zvichida nyaya yaikwanisa kuzoshandurwa dai pasina munhu ataura zvaitika. Mwanasikana uyu ifirst born yemunin'ina wangu number 4 wandakasira. Mwana wangu kwanga achimhanya kuuya kunoku kumba kwani? Ndo kwamai vake. Kwamai. Saka imi munin'ina wenyu ari kuti mwana asvika sei, asvika achiita sei, azosvika nguvai, nekuti tanzwa kuti uko abva kuma3 uye tichiona kuuya kuno kuchinhambwe chaizvo. Patime vari kuti vari kutofungidzira kuti amene pamwe past 3 to 4 ikoko poswa kuti handina kuzotarisa handina kuzotarisa wachi. Asi vari kuti mwana angouya achimhanya, anzi avhura dhoo pawanoisa chihuri, anzi ari kwanisa kuti kugwejinura. Angorivhura zvechisimba zvokuti wamuka nekuvhunduka vachiti ko imbavha here chii. Saka anzi angoti kuti mama ndakuwara, vana vangu vaurayiwa, vana vangu vachekwa vese, vana vangu vafa, inini ndakuwara, ndimhanyisei kupi? Kuchipatara. Saka vari kuti anga asiri kutarisika kuti titi akuwara arohwa pai, because muviri wake wese wanga wakazara ropa richingoerera, kuti uone kuti pakuwara ndepapi, hapana papachioneka. Saka vari kuti ipapo baba vacho havana kuzopedzawo nguva, anzi mai ndamutsvagira, anga asina kupfeka, akumbirawo Zambia panex, ndoraanga akamuonera. Saka vari kuti azomutsvagira hembe kuti adii apfeke, kuti baba wake vamhanyisa kuchipatara uchindopfuura nekupi? Nekupolisi. Munhu anga asiri kukwanisa achingobleeda. Pavabva kunoku vakwanisa kupfuura here nekumba kwanga kuchigara mwanasikana? Ipapo handina kuzonatso pabvunza, because ndaona sekuti vangopfuura vachimhanya naye kupi? Kuchipatara. Saka pfungwa dzangu dzangoti nguva mama wasara kuno ndo vazodii, ndo vazoenda kwazvaitikira avamhanya nemunhu kuchipatara, nekuti vari kuti zvasiri kutarisika. Kazhinji kacho dzimwe nguva kana vana vachinetsana panenge paine nyaya dzinobuda. Mwanasikana aimbotaura here zvavari kunetsana, kuti mukutokatya mara kuti kuinga vakanga vakagara zvakanaka wani?
ini hangu pakugara kwavo kana kuti ndinzwi zuva rekuti vakarwa kana kuti vakadii kana kwakuri kungonetsana kazvazvizviya zvokungotiwo vanhu vakagarawo ava pangazoshayikwawo rimwe zuva rekuti munombotsamwisanawo pachiitika kanyaya but zvokuti tinyatsonzwa kuti vazorovana vazodii zvinomboitika dzimwe hondo dzimwe dzimba ndinganyepi handina chandanganzwa chakanyanyodaro asi chandaingoziva ndechekuti pakugara kwavaita zvinhu zvaimborema-rema murume basa richipera zvichimbodii zvichimbooma ndo zvaingokwanisa kutaura kuti mazono zvakaoma mazono zvakadai ndo zvandaimbonyanyonzwa hangu. Takatarisa makore ari kutaurwa emhuri iyi yenge iri mhuri diki iri kutokura. Vamwe vari kuti murume anga ane 24 years mukadzi aine 22 years. Tataura nababa vanga vachiti vakaroorana umwe mwana waye anga achitori kuchikoro zvichida kuti zvichida mwana wekutanga ane 6 years uyu akatoberekwa vari kuma 16 17 ikoko vanhu. Akanga ari mudiki nekuti mwana wedu akangoti achingopedza form 4 akabva atizira kune mukomana. Saka musikana anga atoriwo mudiki nemukomana wacho ainzwa akapedza achinzi apedza last year achipedzawo segore rino achibva wadii wachibva watotorana zvavo. Chii chamuri kuda kutaura? Hongu yenge iri mhuri yechidiki asi ndokutokuzokura kunoita mhuri. Inyaya yekuti here vana vadiki vanga vasingatsvage rubatsiro kana counseling kune vanhu vechikoro. Ipapo ndinoona pamwe sese kudaro kuti pamwe zvavaisataura kuti pane zvinotinetsa kwanga kuri kusatsvaga rubatsiro vachingoti pamwe zvinogona kudii kukundika patine maitikira azvazveita aya ndinoona sekuti pane zvakanga zviri mumwoyo zvakachengetwa zvazongoburitswa nenzira yakadaro. Vasati vaakugara kumba kwazopiswa uko vakanga vachigara kupi? Nekuti patachitaura nevavakidzani vati vanhu ava vanga vasina kana gore tichigara navo kunoku. Vane nguva yavakatorwa vakambogarawo pano nababa vavo namai vavo tezvara vavo. Saka vagara pano vakazongotsvagirwawo pekuti vambogarawo savanhu vanga vanechi vane mhuri ichokwadi kuti vanga vasina nguva yakareba vagara kwavanga vari ikoko. Chii chamuda kutaura imimi nevavakidzani nekuti mataura kuti ari kunzi apiwa Zambia panext door uye patachitaura nevamwe vativo vatozonokerwa nemudzimai panext door patanga kubvira kebhini. Inini moyo wangu unongorwadza kuti kwavakidzani uku pane izvozvo zvanga zvichiitika zviri kutondinetsa kuti hapana here kana kanoizi kaitika kekuti muvakidzani aigona kungoti ndambonzwa zvichidai kana kuti ndamboona zvadai nekuti ndiri kutonzwa sekuti vazhinji vacho vatozongoona kebhini ichiita sei ichibvira vanhu vatoparara. Saka ndandiri kungoti asi kuti panext door angu eginowawo noizi yacho zviri kutongondinetsa kuti zvambonyatsofamba sei nekuti kana takagara muzvakana takarara noizi inoenda kure munhu akati vanhu vakawanda wanda sei vanonzwa nevasina kunzwa kuti zvabuda nepapi vanonyatsoteerera kuti zviri kubva nekupi. Saka ndinongoti kumanext door maybe pane zvimwe zvavari kuvigawo zvavanzwa zvavasiri kuda kutaura. Nguva yatachitaura nevane manext door ivavo vativo pedyo peye paine rufu zvokuti pavanzwa mudzimai achichema vafunga kuti munhu atosvika parufu ari kuchema hama yake yakashayika vazomutswa vati ivo vatozodedzwa nezita. Saka zvazvakadaro pamwe zvinogona kutambirika hazvo kuti pamwe vanhu vangonzwa mheremhere sei kuitika kupi kurufu asi kunyangwe zvakadaro hazvo tangoona kuti mukurarama kwedu kwatinoita kunyanya mazuva ano atiri kurarama anayo nyaya dzakadai dziri kurwadza. Saka ngatiregei kuignowa kana tanzwa kuchema kana kudii kwekanoizi kanoitika usiku ungadai watadza kumuka unogona kungofonerawo munext door kuti uri kunzwawo here zviri kuitika kuti angonzwa kuti pane zviri kuitika muwande munonzwa noizi pamwe pane anowanawo chekuita nazvo. Zvichida kuti pamwe pane rubatsiro rwaikwanisa kunge rwanga rwapiwa nenguva nekuti kana dai vakachema vari mumba achiri kuuraya vanhu vaitonzwa zvinhu zviri kuitika pai zviri kuitika mumba kana ranga rakakiwa vanhu vaigwejeni vatozwa kuti zvinhu zviri kuitika mumba umo hazvina kumira zvakanaka. Saka kana zvaitika murunyararo kudai marwadzo chete nekuti iye wacho akuwadzwa haasi kukwanisa kutaura azvikuvadza haasi kukwanisa kutaura zvekuti hapana kana maziro ekuti muzive kuti chii chakonzera. Takutoshura dai Mwari vangowedzera nyasha kuti mudzimai uyu vana vangu apore atitsanangurire kuti munhu angomuka mugumbezero uyo akacheka kwaiwo wanga wakabatwa nehope here wazongoona vana vafa here zvafamba sei wanga wakadzipwa here zviri kunesa. Takutongoshuvirawo dai Mwari vangomitira nyasha agonawo kusimba agozotitsanangurirawo kuti zvanyatsofamba sei. Iye zvinezvi takatarisa mhuri iyi takutotaura zvevanhu vashanu nekuti tiri kunzwa kuti mudzimai anga akazvitakura. Ichokwadi mudzimai anga akazvitakura
ende neushingi hwaaite hwokumhanya nenguva dzaamhanya achinokwirawo fenzi achisvetuka achipinda munozva ndinoona ruoko rwaMwari nekuti pfungwa dzangu dzinoti paanga ari kumhanya ipapo apo nekukuwara kwaita neropa raachinzi rachibuda aigona kungodona ende zvasazivikanwa kuti akuvadzwa nani ende murume aigona kuzoti kana nyangwe akapona aigona kutaura kuti takatenge tatokuvadzwa tese iye ndofunga akazoteerwa nevanhu vakuvadza akuda kutiza akanodii akanoponderwa kumberi. Saka ndinoona ruoko rwaMwari kuti Mwari vaita havo kuti zvimwe zvinhu zvibude kumupa simba rekuti agofamba achisvika pano achingoti ndiendesei kuchipatara ndoshoko raangotaura namai vake uye kutotaura kuti vana vangu vaurayiwa zvichireva kuti kuzotsva kwaita imba yaanga achigara haasi kutoziva kuti yatsva apira gotsi imba isara ichipiswa ndo zvandiri kuona kuti pachiye achimhanya achitiza uyu asara achipisa imba iyi. Tinoziva kuti vanhu tinotadzirana asi pane mhosva here ingasvike pakuti munhu anobata banga rekuti otora upenyu hwomwe munhu? Kana izvozvo ndina kutoona kutoti zvasangana nemweya tsvinawo futi nekuti handi nyore. Munoona kucheka huku cheche isusu vamondoti naimi hamundichekerewo unonzwa kuzeza kuona ropa iroro kuti naimi ndotange ndiri kuuraya asi Mwari vakati dyai nyama kwokuzoti mwana wako iwewe ari kuti dhedhi izvozvo munini wangu akutoti mazuva ano vana ava vanga vakutotamba nguva diki vachingofarira kunotamba nadhedhi wavo sei asina kunzwa kurwadziwa kudaro kubata banga kutodimbura kudaro sei asi zvisina kumubata mwana wako wakabereka wake dai kuti kunzi akasvika mukadzi aine vana vake taiti pamwe ari kurwadziwa nekuchengeta vana ndevake ende musikana akamutora ari mudiki tikarwadziwa tikamboda kuti adzoke but semunhu anga ada munhu wake akangoshingirira kuti ndoda unogara nemurume wangu ndomuda zvokuti kuti titi zvakawanda zvoupenyu vanga vari kutongodzidza vachienda. Saka pari kundirwadza mufunge plus chimwe chinondirwadza musikana uyu ane chikukumira haagone kupopota zvokuti muchipopota anonyarara. Saka ndikutoona kuti iye nguva zhinji ndiye aitoabhujuswa nemurume achipopota achinyarara zvake bcause aisakwanisa kuti uchitaura shoko achikupindura nguva iyoyo ainyarara achitsvaga shoko rimwe chete kuti izwi raimunetsa kubuda. Pane zvise zvaitika izvi banga rashandiswa rawanikwa here nemapurisa vari kuziva kuti ibanga ripi here rawanikwa mumba imomo here kana kuti ibanga rekuti vanhu vanotoshamisika kuti munhu einga nebanga rakadai? Handazonge ndabvunza hangu kuti banga raonekwa ranga rakaita sei asi ndiri kunzwa kuti paonekwa banga nechini sando asi watozorona papa madota kuzi manga matsva saka asi semapurisa vanoziva hawo marudzi emapanga saka ndo parawanikwa banga iroro. Saka ndo chimwe chitiko chikunyanyonetsa kuti banga nesando zvinhu zvokuti munhu angozvitora angofunga ndiri kuona ngo anga akazvironga mupfungwa dzake nemumwoyo make aimirira hake kuti vanhu vabatwe nombe varare agozoita zvaaida kuita. Apo tanzwa kuti mudzimai anga asina kutopfeka atozopiwa mbatya panext door iye wacho futi anga asina kupfeka. Ndo pamwe pari kunetsa kuti kana tikafungidzira kuti vanhu vakapopotedzana vasati varara aini ndinozviziva kuti mudzimba umu kana tanetsana hembe dzangu ndorara nadzo nemhaka kuti nditoone dzimwe pfungwa dzekuti handogona kubuda ndikanyorara kana padining kana kupini kuti mumba muno mutobhohwa. Saka ukaona munhu akutobvisa zvese achirara kutozoti mukuwirirana. Saka zvikundishamisa kuti mweya aita kurota here aita kumutswa here kuti mukauraye bcause dai ranga ribo pauti angoti pamwe angoti azondinetsa munhu rega ndichomupedzera manje zvino kana vanga vakarara vese pari kundinetsa ipapo. Shoko amuda kutaura kune mukuwasha wenyu makanga mamupa mwana munoziva patinopa vana vedu kuvakuwasha tiri kutoenda unotichengetera mwana uyu tinomuda iwewe ndiwakuchigara naye tichengetere. Mashoko amuda kutaura kune mukuwasha nekuti even mukataura mukutaurawo kune varume vese vakapiwa vanasikana vevanhu kuti vagare navo. Aini mashoko anoda kutaura kune mukuwasha ndekuti kana angaona kuti mukadzi ari kunyanyonetsa haakwanisi kugara naye amai vake vapenyu havana kufa angadai angoti ndida kutora vana vangu ndonopa amai vangu handii kuti vachengetwe namai vako pamwe ndo zvaimurwadza kuti amboyo vari padhuze vari kundibatsira nguva nenguva handizvide pamwe zvaimurwadza. Saka kana angaona kuti hazvidi kunge zvichidaro paupenyu hwake mulife yake hadi kuti amboyo vapindire vamubatsire dai akangotori shamwari ini ndakutora vana vangu ndive rudzi rwangu ndakunesa kupi kumusha kwangu kana atezvo rake vaimudza tanga watipa zvaunotipa votaurirana zvavo vorambana zvavo uyai neutano hwake vana varipo. Kana dai vana vaienda kunogara kumusha kwababa vavo tainovaonawo sevazukuru vedu kana naivowo vaiwana nguva yekuuya kuzotionosa nambuya vavo tichiyanana. Pane zvaitika izvi kuparadza kwachona handizoti kunotaurika sei mukadzi wakuvadza iwewe wazvikuvadza wana wauraya imba yacho waparadza zvese wangu wanyanyotadzirwei
Kunyangwe watadzirwa zvakadii kusvika ipapo? Kana aiona paine chaatadzirwa, andi murume ane hama dzakewo, mukadzi ane hama dzakewo. Pane pamwe pokuti tinogona kuona semuroora ari right, asi unogara naye ndio unoziva kuti munhu asi right, unotaura zvaari kukutadzira kuti munoziva kuti munhu wamunoti akanaka uyu haana kunaka nekuda kwezvakati nezvakati. Saka ini izvozvo handisi kuzvida uye handichamuda. Kunyangwe tikati muroora akanaka, murume wake akati handichamuda, hatichazvatogona kuita, munongorambana zvenyu because handisi saka muroora. Saka ukamanikidzira kugara nemunhu wozoti beta ndingoparadza nerufu, ndiri kuti hangu kuvarume haisi pfungwa yakanaka iyo, marwadzisa kwete inini ndega. Vana vanga vachazokurawo vakaita upenyu hwavo hwawaitawo vabereki vavo. Saka maparadza nyika. Ramangwana ravo matongopfudza madimbura. Amai vacho hatizivi kuti pavachapora vachange vari munhu mutano here, kana kuti vachange vatova nezvimwe zvinhu zvaakutonetsa pautano hwavo mukurarama kwavo. Iye wacho kana akararama achava baba chaiwo here, vane simba vanochazoshandawo kana akazoita imwe mhuri akati wedu uyu haamude, still akanganisa zvakawanda paupenyu. Tataura nababa vanova baba mukuru vemwanasikana abayiwa nemurume wake. Vati vana ava vakaroorana vari vana vadiki chaizvo. Musikana uyu akaita pamiri achangobva kunyora rugwaro rweform 4. Zvikatovarwadza vakatomboda kuti vana ava vasaroorane uye aende kuchikoro, asi vakazongoti sezvo vana vanga vada kutanga mhuri yavo vachibva vavasiya. Vati ivo havana chavanga vachiziva chekunetsana kwevana ava, zvokuti vari kukatyamara kuti chii chabva chakurisisa zvakadaro chasvika pakuti mukuwasha aite zvakadai. Panapa tangoungana sehama, hatisati ave nedecision, tiri vahama dzemukadzi. Saka hama dzemurume amai vacho vatori pariri nyatwa, vari kuvanzi wasaini mapepa kuti murume waite sei, mwana wavo waite sei, arapwe. Then kana wauya ndio kwakuzoita sit down, then tochiona kuti the way forward kuti wanochemerwa kupi. Nokuti isusu tiri wehama wemukadzi, ava ndio waridzo wemabhodhisi evana. Saka from that point tichanzwa zvakamira sei. Imimi ukama hwenyu hwakamira sei naamai vabayiwa? Amai vabayiwa mwana, because amai vane vana vabayiwawa nemudzimai wangu inini, mukoma nemunin'ina. Saka kwandiri vana mwana vabayiwa afawa wazukuru, uyu murume uyu mukuwasha. Panoroorana vana, mhuri zhinji dzinofara kuti vana varoorana. Iye zvino zvaitika izvi chii chamungade kutaura, nekuti mhirizhonga yemudzimba dziri kuramba dzichisiya vanhu vaine misodzi pamatama parasika upenyu. Chokwadi panoroorana vana tinofara mhuri seizvo zvakaitika takafara vanhu vakaroorana, but kuroorana kwavo ndiko kwairwadza zvavo kuti akatizira achifanira kuenda kuchikoro chichi. Asi kuona kwangu kwandinoita inini ndekuti panoroorana vana ngavagare vari under guidance. Kune machurches handiti, kune matraditional, kune tichipinda mumasociety makawanda zvinobatsira kuti tizive kuti tiri kubva kupi tikaenda kupi as a new family. Saka vana vakarega kudaro vakangogarawo vachingozviita mazuva ano kuti hai tinoita yedu madhara ndeyekudhara, izvi zvinozosvika pakuti ukaona nyaya yako hauzivi kuti ndomhanya kupi ndoita sei, kana kuti ndingasvike paextend yekuita sei kuti ndipedze nyaya dzakadai so. Saka ndo paunozosvika pakuita mhirishonga ichichi, noda kuti munhu dzimwe nguva nyaya yako nengongoro naye mudundundu, hausi kutaura kuti mukadzi ari kunditadzirei, hausi kutaura kuti murume ari kunditadzirei, nokuti pane pamwe pokuti kana chiri vanhu vachiri vadiki, dzimwe nguva kungosunywa mbichana ndatadzirwa, unoda hatinyatsoziva zvinenge zvakinda vakanzi aiwa imba inogara so, aiwa tinofanira kudai so. Saka kupinda mumasocieties, mumachurches ndadai kunotibatsira kuti tibuilde vana vedu kusvika paextend yekuti uziva kuti tinodai kudai tinodai. Vana ava vanga vakaroorana vachitozivana here, vakakura kunzvimbo imwe chete here? Imimi mhuri yakaroorwa mwana wenyu mamuchiziyana nayo here? Vana ava vakaroorana vachitozivana because vakadzidza pachikoro chimwe chete, vakatokura murume akatanga kutopedzawo achimirira mukadzi kusvika wazoita sei wazonge, but taida kuti mwana azoenda further needucation. Saka mwana wose kudawo mukomana wake ndobva atizira, zvinova zvakatirwadza zvekuti kusvika paneextend tikazongozvigamuchirawo svika waita mwana wokutanga, mhuri ichita sei ichifarirwa zvakanaka, vanhu vaidiwa zvokuti semunhu mukuwasha ndiye anga ari mukuwasha wokutanga,
musikana mudiki wazukuru waitongodiwa zvakanaka, wana wazukuru zvanga singatarisiki kuti zvakamira sei, iwanhu waifarirwa. Kazhinji kacho vanhu kana vatogarisana hazviva zvati zvese chechetere. Pane here pekuti vana avaimbonetsana muchigadzirisa imba yavo kuti muri kutoshamisika kuti ko zvabva nepi taingoti vana vakagara? Ya zvekunetsana zviripo. Tine wakoma wacho wamwe tombotata vana vari kunetsana so vachivagadzisa vana kunetsana so zvinowanika zviripo. Saka zvazosvika tizipa extend iripo iyi tashaya kuziva kuti chii chinodarika zvinhu zvaigadziriswa. Nekuti hatina kuziva kuti zvabva kupi kana zvaifungei, nekuti manzwiro andaita ini ndezvekuti nezuro ndatombobvunza chonzo wakatoswera wanga watori wese wachitofara wachitowadzana. Zvichireva kuti kunyange nemi vehukama hamusi kutoziva kuti vana ava vasvika pakuzodai so nekuda kwekuchikonzero chei? Hatisi kutomboziva kuti chiina, nhasi tiri kutongobatikana kuti wai chii chazoitika kusvika paextend yakadai. Siri vanhu waiwadzana, hatiri vanhu kutoti vibatsirwa kuti kwakaita basa munoziva mazuva ano uya kunomira apa uya kuno havana chavanacho vachipiwa wakaita sei, tinoziva kuti tine mumwe munhu watiinaye. Saka hatisi kuziva kuti chii chakamugara, tizive kuti changa chimbowe pakati apa chii, zvikutonetsa. Natomboedza kubvunza amene inokati hapana zvandotomboziva ini, zvokuti vana vangu wazukuru wangu ndaingowada nyange akaenda uko akadzoka mama nasauti anachi ndaingoprovhaidha saizvozvo ndichiprovhaidha vana vangu. Saka tadza kuziva kuti chii chanchiri mumwoyo make. Ndopana mutaura paipo kuti kana une nyaya yako go and share with others, and zvinhu zvinokubatsira you revive. Ndo advice yamuda kupa kune vana kunyange vapinda mumarriage vari vechidiki kuti kunyange manetsana tsvagai vanokugadzirisai. Dzimwe nguva panoroorwa munhu kana kuti madzimai umwe anenge achaiwa ndogarira vana vangu pano ndofira vana vangu ndiri panapa, asi kana zvaakuzosvika pakadai so apa vamwe vanenge vachiti ndinotya kuti ndozonzi munhu akadzoka, umwe achitokuramba. Kana zvasvika pekudai pekuti vanhu vatadza kunyatsogarisana, hamufungi here kuti vakararama upenyu hwakasiyana zvinenge zviri nani? Separate itori nani, because if we separate zvinondipa kuti pandichaita relief ndiri side vana vanenge vari panditi ndinouya ndichiona vana tukudza vana vedu kana ndikaona kasendi ndinchipa vana vedu kusvika vana vaita se wakura sekukurawo kwandakaita inini. They need education. Ukatasa vanhu ivava vaigona kuzvikoro ende vese wanga wane potential yekuti vanhu wanga wane vatamba basa, vanhu vanga vari werapo kutozivikana kuti vanogona kuita zvavanoda, but pazvasvika ipapo vana wakuwadza hawana kuwaitirawo vanhu vairiritira. Nofunga bamunini wangu ndaigara muupenyu hwemapurazi unonetsa achiriritira musikana iye achienda kuchikoro, kana iye amai wake wanga variwo papurazi achivariritira achienda kuchikoro up and down netsoka vachiita sei kuti vana vavo vachizvibhiuldha. Saka ndo zvatandataura kuti tochivabatsira wobuilda vana vavo kusvika pane extend tofarawo. Saka izvozvo manje handizivi kuti chii chasvika kuti mhuri diki iparare zvakadai so zvinhu zvokuti tasaimona kuti wana tu ndikozoita mumwe ari mudumbu. Zvinhu zvokuti izvi zvinorwadza. Mwana wenyu aripi izvozvi, mwanasikana vachiri kuchipatara here, vari kuchipatara chipi, uye mambotaura here nana chiremba kuti munzwe kuti akuvara zvakanyanya zvakadii? Mwana wedu ari parirenyatwa sofa, saka uri kunzi atorwa x-ray, ari kunzi maunza achekwa zvakanyanya neremusoro rinzi, saka aiswa ndofunga ari intensive care. Saka nyaya iripo ndeyekuti dokta ndiye ari kumirwa kuti tinzwe zvakamira sei. Saka hatisati taonzwa kuti zvakamira sei kuti ana bamunini wachiriko kwesusu takangungana panapa tinzwa kuti the way forward uyu hama dzake dzaenda waenda kunosaina kuti arapwe. After that wakakwanisa kuuya then toona togara pano tosona kuti tiita sei. Tataura neshamwari yemukoma wemudzimai abayiwa, ataura kuti zvaaona zvakaita mitumbi yevana nanhasi mwoyo wake unotsemuka. Mudzimai uyu takasiyana naye mushure mekunge takambomushanyira pano nemurume wedu tichizomuona, ndo patakavaonerawo pano. Asi kwashayikira vana uku ndokwavanga vakugara. Imimi mazvinzwa nguva zvaitika izvi, nekuti tanzwa kuti mudzimai uyu amhanya pakati peusiku achiuya kunoku. Imimi munogara kunharaunda ino here uye manzwa zvichiitika izvi nguvai? Isusu togara phase 5, tazvinzwa kuma 5, ndo patasvika panapa. Tasvika panapa tabvunza maneighbor, but maneighbor ati tangonzwa kuchema
chingonzi vana vafa but hatina kunyatsoziva kuti nyeri. Saka muneighbor wavo ndiye azoti kana muri kutaura munhu iyeye kuphase 10. Saka isusu tazobva pano tichienda kuphase 10. Zveshuwa tasvika muridzi wevana baba kureva murume wevana anga akarara. Asi anga azvicheka padumba apa. Matumba anga ari panze. Vana vanga vari mukebhini vatsva. Mukuru vana vanga vakarara vakati ndofunga mudiki anga akadai musoro wake wakadhumana nedumbu remukuru. Saka changooneka pavana kumune mukuru matumbu asi mudiki uyu haana changa chimwe uchingoona dehenya remusoro. Zvichita kuti vana vanga vatsva imo. Vana vatsva. Kwangosara matumbu nedehenya remusoro nekungoona kuti apa ndo papakarara munhu. Tataura nevavakidzani kwaitika nyaya iyi. Vati ivo havana mhere yavanzwa yevana panga pachibvira. Vamwewo ndo vanga vachitaura kuti mudzimai ataura kuti vana vanga vatanga vachekwa nababa. Imi muchinzwa zviri kunzi zvafamba sei? Zviri kunzi mudzimai achema vanhu vachirovana. Asi kuti vanhu vabude vafunga kuti paseri sezvo paine nhamo kuchema kwari kuita munhu asvika ari kuchema hama yake yafa. Vasingazivi kuti munhu ari kuti atakwa nemurume wake. Saka mudzimai anzi azotiza achiuya kuno kwasisi. Atiza achiuya kuno kwasisi. Murume afunga kuti mudzimai afa pamwe chete nevana pai mukebhini ndokuchibatidza kebhini. Asi vana vatsva. Mudzimai tamunzwa kuti ataura kuti anzi iye vana vanga vatochekwa kare. Zvichireva kuti aona vana vake vachichekwa. Zviri kunzi mudzimai anga akakotsera murume atanga kucheka vana. Amai avakakotsera. Pazosvikawo banga pana mai ava vana vanga vatoita sei? Ndo pazorwisa mukadzi achitiza achiuya kuno kwamai kwasisi. Kusikotaura kuti vana vaita sei? Vafa. Asi mataurwa zviri kutonzi asi kutozoziva kuti murume azosara achipisa kebhini. Vana vaita upfu. Yaringoti vana vari kwasi vana vaita sei? Vafa. Kazhinji kacho semataura kuti imi muri shamwari yasisi wake. Dzimwe nguva takagarisana munhu anotaura kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kana kuti imimi pane paaimbouya here achitaurawo zvichida nhunha kana matambudziko aaisangana nawo. Kwete. Zvichida kuti vakanga vari vanhu vakagarisana zvakanaka. Asi anga akagara nebhinya. Sei muri kutanga akagara nebhinya? Ane paaimborova here? Hapana, but hauzosvike pakudhisaidha kuti chero imi mukanetsana nemudzimai wenyu hamusvike pakutora mhosva dzenyu muchipa kuvana. Saka ibhinya. Zvinorwadza munhu waMwari dai masvika nguva yacho vana vasati vatakurwa. Hamutarise kaviri katatu kana uine mwoyo wekubereka sei nemudzimai. Hautarisa. Wanga usingambooni but wegonga uchitongoona kuti musoro ndeuyu. Aya matumbu ari panze. Ende chatozokonzeresa kuti matumbu asati ndofunga unyoro wemudumbu nemafuta. Asi kumwe kwese kwakwatsva. Zvinorwadza ende zvinosiririsa. Chii chamuda kutaura pamusoro pemhirishonga dzemudzimba nekuti iyezvizvi nyaya dzacho dziutange dzatofashoni kuti unonzwa kuti murume auraya mukadzi nevana vake, pamwe pacho tonzi mukadzi ndiye akabata banga. Chii chingaitwe pamusoro pemhirishonga dzemudzimba? Inini hangu semudzimai ndinokurudzira kuti ukasangana neproblem sheya nemumwe. Pamwe dai baba ava vane zvavaitadzirwa namai ava vangadai vakatorobhuruwawo pedyo vakataura kuti andokumbirawo ndendero kana tkwambuya vangu. Unotaura kuti mudzimai wangu so ane zvaari kunditadzira pane kuti unotanga kurwadzisa kuvana wozouya kwandiri. Izvo zvariwa mudzimai nesando akamucheka nebanga. Iye azvicheka achifunga kuti anofa but Mwari ati haufe kuti ufese mhosva dzako. Apa tiri kunzwa vamwe vataura kuti mudzimai uyu anga akatozvitakura zvakare. Hongu ane pamiri. Zvekuti anga achinyatsoona kuti mudzimai akazvitakura apedza kuuraya vana akuda kuuraya mukadzi akazvitakura zvakare. Hongu anga achifanira kuuraya amai nemwana nevana vake vaviri kuita 4 iye wechi5. But zvaramba. Vanotonga munofunga kuti vanhu vakadai vangapiwe mirango yakaita sei? Iye zvinezvi vana vanga vachitozoita upenyu hwavo asi vana pasisi. Ngaafewo semaurayira aita vamwe. Ngaafewo. Ndo zvandingakwanisa kutaura bosi hazviti ngaafewo. Ende anga asingatombodhiserve kutakurwa neambulenzi zvaita kuti ambulenzi yoya yomutakura yoenda naye. Akafanira kungofirwa ipapo paanga akangoungana ari semafiro aita mhuri yake. Kana kuti akanzi aiswa muchiturongo ngaasabude ngachingogarwa imo. Ini nemusikana uyu anonzi Tsitsi ni mwana weshamwari yangu. Amai vake
ndiwakandidzidzisa gwara rekunamata kuti ndiwanike ndiri mukati penyika ino kutorwadziwa zvamuri kutondoona kudai kusvika mukati menyika ino ndinogara kushamva pakariba ndokwatairarama tiri tese naamai tsitsa saka kutoya kuno kurwadziwa nekuda kwechitiko ichochi. Saka matoudzwa muri kushamva kuti ndo zvaitika kumwana wasawira wenyu? Hongu. Kuuya kwamaita panapa tiri kuona kuti vana vaviri vatorasikirwa neupenyu. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pezvaitwa nababa ava kumbana vavo? Ini ndinongoti kutonga ndekwaMwari nekuda kuti zvaitwa izvi hatizive kuti zvanga zvakaringana nekuda kwei, asi inyaya inobata nekuda kwokuti munhu kana wabereka vana wako nekutarisira kune chauchawanawo kuwana wako. Saka kana tichizova nekunosvika nekunobatwa nemweya iyoyi pasina kunetsana pasina kupokana chinosvika pakubatirana zvinokuwadza zvinhu zvinorwadza. Neniwo ndiri munhu wechikadzi ndinobatikana. Tinoona kuti hazvinei nekuti vanhu vakara matogarisana hazviri zvise zvinova zvangoita muchechetere mumvura yeguvi, pane pamunombonetsana. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pemhirizhonga yemudzimba nekuti ikoko akuzi kutanga kuti unonzwa kuti murume abaya mukadzi wake nebanga, mukadzi dzimunguva abatira murume wake banga, pamwe pacho kunyange nevana vachirasikirwa neupenyu. Inini ndinoda kutsigira ndichitaura kuti pane vanenge vatadza kuwirirana mukati memba panguva yekurarama wari wese. Ndinoda kukurudzira kuti kana une zvinokuremera tsvaga wekusheya naye ari padhuze newe akukansele. Kana achikwanisa kunamata unamata newe. Kana iri mhepo inotaramutswa neropa raJesu. Asi kana sino mweya tsvina zvine zvakutsvagiridzwa kuti chii chaita kuti munhu iye awanike achibata zvinokuwadza mukati memba. Iye zvinezvi tabva kwatsva cabin mafira vana tauya kunoku kwakamhanya mudzimai mushure mekunge abayiwa. Iye zvinezvi mudzimai uyu ari kupi? Ari kuchipatara here? Murume wake ari kuchipatara here? Chiri kufamba sei? Wese ava vari kuchipatara, asi vana ndiwo vari kunzi vatsvira mumba rikave ratova dota. Vakuvara zvakanyanya here? Muchivaona imimi mabvumidzwa kuvaona here kuti vatoadhimitwa uye vakuvara zvakanyanya here mudzimai uyu abayiwa nemurume wake? Isu patasvika pano tasvikira achitonzi watakurwa usiku. Mukadzi ari kunzi akuvara musoro ndomuri kunzi akwara zvakanyanya, asi murume anzi matumbu ake anga ari panze. Ndo manzwiro ataita tichisvika pano. Vari kuchipatara kupi? Pari reNyato. Vese vari vaviri? Wese vari vaviri. Uyu murume uyu atova mumaoko emapurisa here? Ndo tinoona kuti munguva kunyange uchirapwako asi unenge watoo pasi pemapurisa. Ichokwadi kuti mapurisa ndio yazotakura achienda naye pari reNyato. Hama dzemurume uyu dziri kubatirana nemi here? Vatoziviswa here? Vari kupi? Ndeve kunharaunda ipi? Hama dzemurume uyu tinorarama nadzo kunharaunda yatinogara kushamva. Kuziviswa nekuti amai vacho vari kunzi watori kupari reNyato ikoko. Saka tinongorarama tiri pamwe chete, tinoshanda kumwe chete. Zvichireva kuti vana ava vakanga vawanana vese vari kunzvimbo yeshamva. Ichokwadi. Mhirizhonga yemudzimba iri kusiya ropa richiyerera, misodzi ichiyerera. Zvii zvingaitwa kuti vanhu vagarisane murunyararo nokuda kwekuti vana vari kubatanidzirwa mumhirizhonga iyoyi? Kutaura kuno mudzimai uyu ari kunzi iye akuvara zvakaipisa musoro saka ari muintensive care. Murumewo zvakare mai vake vatobva kunzvimbo yavanoraramira yeshamva kuuya kuzosaina kuti ave anokwanisa kurapwa. Mhuri yanga iri kukura. Mudzimai uyu anonzi anga akazvitakura zvakare. Zvinorwadza nyaya yaitika kuno kuEastview. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha.